Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Timu yangu ndi muita si katidzoka zvakare zvekupisa na skimbo aiwa kazviri kupisa tokupa timu yangu pasata pena mberi zvekupisa vanasi kama kubacha subscribe totata musare pane zvese zvichiitika zvekupisa pasoro kuti TV handiti especially kamchachi munoziya kuti tinombotaya here bye bye singa mazuva ano handisi kuziya kuti kuuraya kwaakaita driver wechikopo kopo muri kumboona hondo dzaari kuita nevanhu ini ndakamunyararira paakataura zvaakataura bullshit dziya ezvinoana olinda nemusikana wekunzi akarikisa pikicha redresi iro dresi raunoshamisira naro iroriya mutenje murakashwi wedresi rinoshamisira iko nayo ferisesi ungati wakapfeka dresi here dresi riyariya marenikoti mubatanidzirwa wemamveke ndowaungati dresi ndowaungatoda kutomisidzira location feridongo I'm here ferisesi angakuda kuti tinasharamba rikuzimbabwe kufumuka kwacho tinashaka tozopfeka ndidzokere kubasa nekuti tinashane mabhoni kauya andori imwe riyari yamboro yake ineyo ndori imwe rine mabhoni ka rinoti bhoni wekutanga anga ine murungu tinashana mamusingaziisiri nanchoke kachera sikana zvichira ndiri padhuze ane mabhoni akawanda uya uya ane mabhoni saka anga akuda kubvebvetedzwa nehure naverisasi kunzi gara muZimbabwe toita mari iwe nemabhoni akasadza mabhoni ane bhoni wekutanga bhoni wechi2 bhoni wechi3 wekutanga uko wechi2 ane munhu wemurungu wechi3 ndiwe munhu mutema ferisasi achazvara uyu anozvara uyu nekuuraya kwaanoita mimba nekubvisa panguva yaziso taita nenhumbuka isu kaita ferisasi achaite vano kuti akana chako achaite vana kauya unoona unomira pati pamudhurudhuru homwe yematateguru homwe yenyika vanhu vanoziva kuti Tatelicious homwe yenyika homwe yakazunzwa mwedzi wapfuura uyu zvinhu zvikagadzana homwe yakundunguka manje yakuungana homwe yenyika homwe yeZimbabwe homwe yemadzimbabwe ona homwe ungatiti homwe yemasuweji iwe ndiwe kasuweji iwe nekufedongo fedongo ndokutakira zongo izvo zvaukapinda mabhubezi ine handina kana mangwanaka chazvarere ferisesi mboro dzakapinda paya pakapinda mboro yawo bhina auwe pakapinda mboro yazizo auwe ndokupinda mboro yashepati auwe ndokuzopinda mboro yatinash auwe chibereko chake achibate mwana uya auwe ihurerawo machibereko vakapinda mboro yawo bhina paye ndokupinda mboro yazizo auwe ndokupinda mboro yechirema ichi shepadi ndokuzopinda mboro uyu wanosimudza masimbi chibereko hachina kubata mwana chaoma musazwa ndiri kuseka vanhu vasingazvari vasingazvari imi ndokudai uyu anu akaoma nechibereko uyu nechihure andohura akabisira kaipo paipa kamusikaziye zvava chitonzi ndiye akatozadza babara rega vacho ndiye akazadza babara rechiwere babara mukomona anongonamira ikoko 2 minutes maita collaboration akapinda paakadzikwa kwachapreza uyu babara akabva zvakanaka nakasingarwareka uye paakangositanga kufamba nakamuchacha babara rere akazadzwa idzi mufesese ende akamubata mva anovakirwa imba uko akanotomuvwa kunovakirwa imba yake yebva pasaizi kumasvingoko tedzafesese aite kai makaona zizo paakapinda muengland paakangosiyana maititi maona kufuta kwaita zizo edzi yakahaite ferisesi unenge uchikokosi makamboona kana anoda kukiswa padhuze naferisesi hakisike kayo babara rere vanedzi yaferisesi babara rere vaile vanedzi yaferisesi hauona wachingoramba wari zembere kwakachiwana kadoko wanotonamirira uri babara adako muvarangaridze kwachakabva saka unobva wauya uchinditukira
uchituka homwe yematateguru ye chakazoti ye akazotorerwa imba ndindatanga kuevhitwa chakaini dzakapinda mujeri chaimo ndindatanga kupinda mujeri kadairi kuti ndakapinda muchipatara chaimo ndikurwa rofa ndindatanga why are you asi nhai masikana munozomboti Tatelicious anopenga muri kumboona kuti Felicious muchato hapana zveshuwa dai anga akachata dai ari kuita mapitsa zvaari kuita pasocial media nevanhu uri kunetsanira nekwa nevanhu yoga muchachayo nerozisikitira wakaita remuchato riya vanhu vanokuziva kuti une nyepa wakabuda ukanotenga matokoisi bhurugoro riya naobhina makamaziya machina makejiye machina hapana here ane namba muponere ziso regondo hapana here ane namba muponere ziso regondo pane maseleba kabuda offside nezuro pane maseleba kabuda offside nezuro edzinoinau zveshona kwete chindau zichiverengwa naye wenyuskimba anofumura anoita